chapter, verses 17 and 18. Habakkuk chapter 3, verses 17 and 18. Nokuti kunyange muonde ukasatunga maruwa nemisamiringa ikashaiva zvibereko, kunyange kubereka kwomiorivhi kukakona neminda ikasabereka zvokudya, kunyangwe makwai akapera muchirugu nemombe dzikashayikwa mumatanga, kunyange zvakadaro ndichafara kwazvo muna Jehovha, ndichafara nomufaro muna Mwari wangu noruponeso rwangu. Mwari wakomborere soko ravo nekuti rinoyera kwazvo. Amen. Tinamate. Nababa vanoshamisa, mbiri yose nerukudzo tinodzosa kunemi Mwari. Soko renyu ngariva nenzvimbo kunesu pamunotaura nemuto waunoda. Tinonamata muzita raJesu Kristu nekusingaperi. Amen. Kana tiri kuverenga soko koko, hapana personal information about the life history of the prophet, kunze kwekuti akanga ari muJudha. Zita rake harisiri rechiHebheru. Vanododzera vanotaura kuti zita rake raitoreva imwe plant yechipagani. Habakuku akanga ari muJudha, ari kuprofita ari muJudha. Akanga ari umwe wevanhu vakatapwa naNebhukadhineza. Iye ndokudzoka kumusha panguva yakadzoka vanhu. Ndanga ndiri kukosherwa muchiprofita chake. Anoita dialogue naurirani naMwari. Iye anobvunza Mwari mubvunzo, Mwari vanomupindura neumwe mutoo. Haleluya. Pataverenga ari kutaura kuti kunyange mionde ikarega kubereka nemivhaini ikashaiva zvibereko neminda ikashaiva mbeu, kunyangwe nemombe nehwai zvikafa zviri muzvirugu, ini ndichafara kwazvo, ndicharamba ndiine mufaro nekuti ndina Jehovha muponesi Mwari wangu. Haleluya. Chibotaurira ari pedyo nekuti you are not alone. You are not alone. Shamwara usiri weka iwewe. Tina Jehovha muponesi wedu. Kunyangwe mivhaini ikaramba kubereka mibereko, kunyangwe maonde akashaiwa maonde, kunyangwe mombe dzikafuma dzakafa, kunyangwe mabhuroira akafuma akafa vakaota nezuro, Mwari ndiMwari havashanduke. Vanoramba vari Mwari havashandukwe nemunhu. Tina Mwari vasingashanduke. Mwari wedu havashanduke. Mwari wedu havashanduke. Mwari wedu havashanduke. Asi vanhu vano. Mwari wedu havashanduke. Mwari wangu havashanduke. Mwari wangu havashanduke. Mwari wedu havashanduke. Mwari wedu havashanduke. Mwari wedu. Tina Mwari vatinonamata asingashanduke. Iye anoramba airi Mwari. Kana ikonomi ikarwadza sei, kana mafuta akadhura sei, kana chingwa chikashaiwa kumabhekari, anoramba ari Mwari, haashanduke. Unchangeable God. Unchangeable God vatinonamata. Oh, Mwari wedu havashanduke. Mwari wedu havashanduke. Asi vanhu
yaisia yamomesa mifaili mepo itikana pa inofamba inopisa izikomunikani kune mepo dzinogona kusimukira upenyu hwako pataikuredzo champupuri pachinouya unofanira kurara pasi kana warara pasi chinopfuura. Haleluya. Kana wamuka unamuka uchizunza kuruwa kune mhepo inoda kutenderedza upenyu hwako champupuri. The eastern wind inotenderera ine simba but paunonge uchifamba iwewe unochengetwa naMwari. Mhepo inoshaisa zvibereko painofamba mukati meupenyu hwako zvako zvinosara zvichibereka kunyame vanorambidza varipo nekuti pane timu yakamirira kuti hazvifanire kubereka. Mivhaina haifanire kutunga, mivhaina haifanire kuita maruva, mionde haifanire kubereka, inobereka varipo wachida vasingane. The devil is a liar. Pane timu rakamirira izvozvo rakangomira chiri kukudzikisira pasi but izwa masikati ano God is never silent about you. Mwari vatinonamata havanyarare. Haleluya. Vanorambidza mivhaini kutunga ichatunga. Vana vako ndo mivhaini yako, kubasa kwako ndo mivhaini yako, flea market yako ndo muvhaini wako. Unofanira kutunga maruva risati rapera gore rino nezita raJesu weNazareta. Pane vakamirira izvozvo mivhaini kusaibereka kwayo hazvikutenga isikadiridzirwa. Pane vaidiridzira vaipuruna vanga varipo asi nekuti pavhuvhuta mhepo inopisa yakashaiwa zvibereko. Habhakuku kwakuti hatimiri kunamata Mwari kuti maonde aiwa ashaipa. Hatimiri kunamata Mwari nekuti mombe dzaramba kubereka. Hatimiri kunamata Mwari nekuti mombe dziri kufa. Tichanamata muZimbabwe when the economy yakaoma sei, when zviri kurwadza sei. Mwari ndiMwari, unchangeable God. Hallelujah. Handisi kumboenda kure munyikani. You shall bear fruit in the mighty name of Jesus. Enda unobereka zvibereko iwewe. Season out of season bereka zvibereko. Kunyangwe isiri nguva yemaonde, muonde ngautunge maruva. Kunyangwe isiri nguva yemavhaini, muvhaini ngautunge maruva. Nezita neropa raJesu. Go and be fruitful in the mighty name of Jesus. Pane vari pano vakabatwa zvibereko zvavo, pane vakabatwa maprojects avo pano. Go and bear fruits in the mighty name of Jesus Christ. Pane vana vari kunyora vari pano vanonzi vafanire kupasa. Ende unobereke zvibereko. Pauri kunyora O level yako, pauri kunyora A level yako, pauri kuenda kuuniversity, go and bear fruits in the mighty name of Jesus Christ. Glory to Jesus. Ndichafara, ndichafara, ndichafara zvekufarashia. Unofanira kufara Satana ashotwe nezvingoma zvemumusha nenyoka dzemumusha zisizive kuti asiri kuchema, ari kufara. Ndichafara, ndichafara, ndichafara zvekufarashia. Ndina Jehovha muponesi wangu. Jesus, mwana waMwari ngafare. Kana dai uchine situation yari kurarama mauri inokuchemedza, usacheme. Murume achikutambudza, usacheme, usacheme. Fara zvekufarashia. Upenyu huchikomera uchirwadza, fara zvekufarashia. You are not alone. Hausiri wega, hausiri wega masikati ano, hausiri wega kore rino. Tina Jehovha muponesi, simba rekutenda kwenu. Paunotsika nayo, pokatsika nasvikadza, iye Jehovha anondisimbisa matsoka angu sekamhembe kabukatsike mhembe. Anondiendesa pakakwirira, anondiendesa pamusoro. Iye anonema musorosoro. Tina Mwari vanotisimudzira mani. Paine timu inoda kukudzikisira. Mwari vanosimudza standard yeupenyu hwako. Tina Mwari vakatendeka masikati ano. Satani ngaanyadziswe. Mahanjedzi etanginesi ngaanyadziswe. I am not alone. And you are not alone. You are with Jesus
Nazareta. Kunyangwe mifaini karamba kutunga maro. Maonde akaramba kubereka. Mombe zikapera kufa. Wai zikapera kufa. China Jehova masikatano. Chiri kupinda Mungu wa prayer. Pandiri kudaitsa munhu wamwari chuya kuno. Tichinamata kunyanya neavo wakakeserwa zveupenyu hwavo, wakatukirwa zveupenyu hwavo. Satana anotuka, ibasa raJesu kutukunura. Haleluya. Toda kuti every case, every utterance yakaitwa pamusoro peupenyu hwako iitwe haste masikatano, zvinziswe murugwaro. In the mighty name of Jesus. The devil is a liar. Toda kunyadziswa vakaita. Mifaini ngaitunge maruva. Miwonde ngaibereke. Ezita neropa raJesu. Maoko ngaabate chinobatika. Kumba ngakuwe kune chinofamba. Finance ngadzive dzinoendeka. Ezita neropa raJesu weNazareta. China mari vakatendeka. We are fighting against every case maskatian. Muzita raJesu weNazareta. The devil is a liar. Na a declaration yaitwa ausiriweka saka wakutora upenyu hwako uchiudirecta paunofanirwa kunga uchienda. God is taking you to a conducive area. Ndakutoda uri kuti Mwari ndoda mavhaini angu abereke, ndoda zveupenyu hwangu zvitange kuexpanda. Zvakuitwa muservice yemasikati.